dzotungana zvedzeMudanga Mnangagwa fires Christopher Mutsvangwa. Ndinokutambire zvakare pano pachannel ino yeZimWitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dziri kuitika muZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano paZimWitness uye usakanganwe kushare video rino kuti ringe rinosvika kure. Vazhinji vanoziva kuti vaChristopher Mutsvangwa ndivo spokesperson webato reZANU-PF. Kazhinji kacho ndivo vanoannounce pamapress conference eZANU-PF vachitaura urongwa hweZANU-PF nekufambiswa kwebasa mubato. Asi muzuva ranhasi paitika chimwe chiitiko chavhundutsa mamwe makurukota ari mubato reZANU-PF ayo ati kure mushure mekunge deputy chief secretary anoshandira ari muofisi yavaMnangagwa vaGeorge Charamba vachiannounce kusiswa basa kwavaChristopher Mutsvangwa kuva mukuru wema-war veterans sezvo vari ivo vaimiririra ma-war vets ayo akarwa hondo yechimurenga. Chinhu chiri kushamisa vatsigiri vebato kana kuti avo vanotera bato reZANU-PF ndechekuti patsamba yanyorwa navaGeorge Charamba haina kutaura the reason yaita kuti vaMutsvangwa vadzingwe basa. Patsamba yaburiswa navaGeorge Charamba yanga yakanyorwa iyo kuti the chief secretary to the president and cabinet Dr. M. Rushwaya has announced the following appointment by his excellency the president Dr. E.D. Mnangagwa. Number 1. Honorable Nomphile Marupi as Deputy Minister of Information, Publicity and Broadcasting Service. Number 2. Honorable Sheila Chikomo as Deputy Minister of Foreign Affairs and International Trade. Number 3. Honorable Benjamin Kabikira as Deputy Minister of Local Government and Public Works. The appointments are with immediate effects. Then Sambayazo continue ikati. Further, the Chief Secretary has announced the removal with immediate effect of Honorable Christopher Mutsvangwa as Minister of Veterans of the Liberation Struggle Affairs. Mhuri yeZimbabwe ndo press release yaburiswa navaGeorge Charamba iyo yanga ine signature yavo. Zvichibva kubuda kwenyaya iyi zvinoreva izvo kuti vaMutsvangwa vasara nechigaro chekuve spokesperson chete, chekuve mukuru wema-war veteran hapasisina, uye tamirirawo kuti vaMutsvangwa vabude pachena kuti vadzingirwe ibasa. Isu semhuri yeZimbabwe hatichaziva hedu kuti sei dzatanga kutungana dzeMudanga dzoga nekuti tinoziva kuti vaMutsvangwa vaiwanzotaura kuti isu tisu takarwa hondo. Kosei vacho vakarwa hondo vasiswa mabasa zvisina tsarukano. Sevagari veZimbabwe tinodzokonototya kuti zvofamba sei. Mhuri yeZimbabwe tiudze zvamunofunga nemaonero enyu panyaya yekumiswa basa kwavaMutsvangwa. Ndinokutendai nekuona vhidhiyo rino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei pavhidhiyo rinotevera.